muZimbabwe mapfupa ambuya nehanda amuka, mvura yanaya kugokwe ikoko kuri kuda kuitwa independence, zvinhu hazvitomborina kumera mushe kutaura kwandiri kutoita nemiko zvine zvivatori mudhamu madhaka chaimo chaimo. Amen. Kuti Mnangagwa achaenda nebhoti ikoko here kana kuti achaenda nechii. Inini I was against the idea yekuisa zibhodhi ravakaisa ikoko rekuti Zimbabwe is safe in Mnangagwa's hands. I was so disappointed because patauro zveindependence hatifanira kutaura zvaMnangagwa, tikutaura zveindependence rusununguko rwenyika rwakaunzwa nemagamba. But vanhu veZANU-PF havanzwe, vanenge vachida kutora that as an opportunity to advertise Mnangagwa. Maybe they want to sell Mnangagwa out there. I don't know kuti uchichiri kuitika ipapapa zvakatoti vhiringidzawo, ende vanhu vari kushanda naMnangagwa vacho why vasingamuadvise kuti this is not good, kana kuti vanhu vari kungoshanda naye vari kungoerekana vazongoita zvinhu because they want to bootlick him. But inini nhasi aiwa ndafara chaizvo ndikangoona zvinhu zvese panonzi Mnangagwa aita BP, Mnangagwa achiitwa nemukadzi, Mnangagwa arwadziswa, mwoyo wangu unofara. Ndosaka ndichigara ndakadedzera kuti kana uchiziva kuti iwewe unodeedzera kuti pasi neZANU-PF, tanga nekulike this video right now kuitira kuti vaboikane. Tiri ipapo zvedu, even though Nick Mangwana ari kutaura kuti Gokwe neMudziya, the venues of today national events in Gokwe North are experiencing heavy downpours. There's no changes to be scheduled plans. Saka havana chavati vachinja, but I don't know kuti vachaita zvokuita sei, vachadrena mvura iyo here, vachadi ndakatozvitoa ndakati kuchanaya mazi mvura asingaite, vamwe vakatori ng'anga here, uri chichi. Aiwa government kana maakutadza kutarisa zvenhingirikana veweather vaya vanofanirwa kutaura kuti kuchanaya mvura mangwana. But it seems like this government haina kana clue yekuti vatarise nezveweather chaizvo. Isu takatoonera weather, vamwe vakati aiwa unofembera here, uri ng'anga here, makajaira kunyeberwa nemaprofits ka zvimwe zvacho ingoonayo mega. But now zvaakunyadzisa kuti vachikanzura that venue because pakadyiwa millions and millions of dollars. Ndo nyaya iri kuitika, ende ndokusaidi kwaOwen Mudha amene kuti ari kufila sei Mudha izvezvi so kuti side raari MP iye kobva kwanzi zvinhu zvadhakwa. Ende zvadhakwa, in fact zvinogona kungodhakwa. Kana uchingori muSouth Africa muri yeZimbabwe uchida kuregisterwa company, gara wabata veEducation Research ana mukoma Owen vanobva vakuvhurira neFNB business account. Handizokuudzei zvese but mabookkeeping vanokuitirai. In fact muSouth Africa kana usati wambobatawo tender zvinongoda uri registered, une registered company. Even kana uri security guard chero varungu vanoramwa pavanongochigata iwe wakutotora post kuti upuwe post iwe kuti uwanewo positions ekuti wakutodya mari as a company, as an individual. Panodiwa kunge wakaregister company. So no permit, no problem. Contact them on the numbers that are showing on the screen. Chinongodiwa chete i valid passport. Wovabata wotaura nawo woregisterwa yako company. Zvamanje manje handina nguva yekutambisa muri yeZimbabwe. Sarai makateerera zvekutaurwa muma-audios. Kana mune enyu ma-audios garai masenda because today is going to be a long day. So see you in my comment section. Kana mune zvekutaura garai masenda ipapa ndikande pachannel izve so. No time to waste. Is directed to all generals. Yes, all generals, all senior police officers. Right. I just want to remind them that Mnangagwa and his system is such a guy that once he uses you, he will dump you. Muchashandiswa mukuraswa, not only kuraswa, but mopera kufama generals. It's high time you should unite against the killer. It's high time you should unite against Owen Mudha. Otherwise, you will all perish. After helping him out, ndopa muchaona kuti aiwa ukawana shumba yakabata nemusungwa nerusungwe usainunura, because uchipedza kuinunura inoti take newe. My generals, shunurai. Stop being a spy of one another. Stop being spies of each other.
Otherwise, Mnangagwa uses the mantra, divide and rule. As you get divided, you continue ruling. Muchaiona nyaya yacho kana aisa mwana wake pachigaro, ndopa muchaona kuti hamsi matsotsi. Nokuti pachaisa wake mwana pachigaro, uyu akaita general kamfanaka. Ende kadofuka kaya. Kanenge kachitonga nedanda, kanenge kachitonga nedemo. Ndopa muchaona kuti hamsi matsotsi. Ende memusisina mukana mema mutambisa. Tambisa yenyu mukana. Ameno. Asida kudzai. Goodbye. Kulende zviri sei? Andiri kuona nhau ya Ian Ndlovu. Nhau ya Ian Ndlovu iri tricky. Utriki hwacho ndehwekuti Ian Ndlovu ari kutambira zvinhu zvevanhu veZANU-PF zvaanotoziva kuti ndezvekuba. Iye ari muprofita waMwari kana kuti iye achizviti muprofita waMwari. Vanhu vachimuteera kubva nguva yese vachiti muprofita waMwari, achipa maprofecies ake anga achipa. Vanhu vachivimba naye kuti muprofita waMwari. Iye akutambira zvinhu zvembavha. Mari dzevanhu vana vemuZimbabwe. Vanhu vari kutambudzika vachibirwa mari. Iye akutambira zvinhu izvozvo kubva kune vanhu ivavo. Ende nhasi ndo pana tozorealize kuti ko muchinda uyu paaimboparidza kubva kwese uko anga asingapfeke skafu. Kubva pese apa akupfeka skafu, akusumudza flag yeZimbabwe, chichichi papa. Akutambira zvinhu zvembavha, kudziya moto wembavha. Ndozvaita muchinda. And we are very, very disappointed nemuchinda. Because zvinhu zvaaita tapera simba, tapera power. Asi zvakaita manje kana kuri kuda kwaMwari kuti zvinhu zvinochinja muZimbabwe. Ian Ndlovu haana chaanomisa kuti zvinhu zvichinje muZimbabwe. Haana chaanomisa ipapo because iye hasiri yeMwari. Kana aita zviprofita zvake zvizvokunyeba kana kuti chibhate inozviti akubhiliva kuona kuti akomana shuwa here kuti munhu anotambira zvinhu zvembavha iye achinzi muprofita waMwari. Zviriko here izvozvo? Zviriko, hatapera simba. Saka kutoona kuti titomhanya nemakarimwa kudhara. Animozviona. Tichiteerera zviprofita zvake izvozvo zvaanenge achitipa izvozvo. Iye akatotengwa neZANU-PF achipfeka chisikafu chake ichochi. Muri kuona? Apa izvo zvaatambira zvinhu. Akuita sekuti zvinhu zviri normal. Saka tinozotambira ichiprofita chake here kubva nhasi zvichienda mberi. Because apa haticharimbi naye. Because haana chimwe chiprofita chaachapa chiri chinopikisana neZANU-PF. Because akutoita zvido zveZANU-PF ndochokwadi. Saka haana chimwe chiprofita chaachapa kureva kuti kana iye aitomboprofita chokwadi zvoreva zvokuti zvatochinja. Ndopaane nyaya. Saka I'm very, very disappointed nemuchinda uyoyo. He was very humble. Angaita zvinhu zvake tichimuteera but tozoona kuti icho chimunyati chaazojoina manje. Pamwe anga akatochijoina kudhara tisingatozita. Takatorasika. Asi zvisinei zvedu taburisirwa pachena. Mwari atipa chiedza kuona kuti abambwa vane nyaya dzawa. Aifana kuziva kuti iye adziya moto wembavha, saka iye itori mbavha. Nguva yese taingomuteererawo tichingoti but tatozoona kuti imbavha iyi. Imbavha because atirwadzisa to the last. Because haasi Mwari hakwanisa kuchinja zvinhu. Anga ari munhu aingotaura zvaaitaura. Hamene taizviwana kuti zvaaitaura. Saka tirikuita tichitora wadu wanhu tichiburisa kunze kuti uyu haasi wedu. Uyu taingofamba naye achitinyebera uyu haasi wedu. Amukona nyaya dzacho. Saka munhu mutengesi in short. Andikona. Aida kubhilivisa vanhu nezvinhu zvisingaite.
because hapana paunotambira zvinhu zvembavha kakumana. Iwe uri uchinzi uri mwana waMwari, unoita zvaMwari, uchitoziva iwewe kuti ava vanhu vanoba zvinhu zvevanhu zvofanira zvisangana nevanhu, mari dzofanira dzipiwa, nherera dzofanira dzichengeta Zimbabwe dziri kudyiwa nema-individuals, dzabiwa nema-individuals, iwo ofiwa mari idzodzo unotambira uchiziva kuti uri muprofita.